tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Ndosangana zvakare panamatori weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichimba kuti muri kufamba nesu pashoko ratinokutumirai zuva rimwe nerimwe. Haleluya. Uye ndinoziva kuti shoko iroro riri kubatsirai, riri kusimudzirai. Ndoda kutenda bvudzi Kristu zvikuru nokuda kwekuti kuwanisa mukana iwoyo wekuti tigone kusangana tichidzidza shoko raMwari tichinamata pamwe chete. Haleluya. Tinoda watenda zvikuru nekuda kwezvidzidzo zvavanotitumira zuva rimwe nerimwe, zvidzidzo zverapsody zvavanotitumira zuva rimwe nerimwe. Tinoda kuvatenda zvikuru. Haleluya. Zvakare ndoda kurangaridzai kuti gore rino Kristu akatitaurira kuti gore iro vatsvene vachaita mabasa makuru uye vachapararira kwose kwose. Ndo zvichaitika. Saka vatsvene vari kuita mabasa makuru, vari kuita zvinhu zviri kubudirira, vari kuita zvinhu zvinoshamisa mugore rino ra2023. Takataura kuti tiri kubata zvinhu zvatakadzidziswa pamusoro pegore irori ra2023. Ndo zvatiri kufamba nazvo. Ndoda kuti tibate chinotevera chacho. Takatotarira kuti Kristu vakataurira kuti mugore rino iri tinofanira kukoshesa basa rinoitwa naMweya Mutsvene mukati meupenyu hwedu. Chechipiri vakati tinofanira kukoshesa shoko raMwari. Chechitatu vakati tinofanira kudzidza kushandisa zita raJesu. Saka toda kutarira pane chechipiri chacho. Tinofanira kukoshesa shoko raMwari. Haleluya. Tinofanira kukoshesa shoko raMwari. Ichocho chinhu chakakosha chatinofanira kungwarira. Kristu akativerengera vakorose yetatu ndima 13. Kwanzi shoko ramuponesi ngarigare mamuri, rigaremo rakawanda, muine uchenjeri hwose, muimbirane netembo nenziyo dzekunamata Mwari nedzimbo dzemweya, muchidzidzisana nekukurudzirana. Mugarewo muchiimbira Ishe, muvaimbire mwoyo yenyu muine mweya yakafara. Kwanzi shoko ramuponesi ngarigare mamuri, rigaremo rakawanda. Shoko ramuponesi ndinofarira kuti haana kungotaura achingoti shoko raMwari ngarigare mamuri, rigare rakawanda. Ati kwanzi shoko ramuponesi, shoko rinotaura pamusoro pamuponesi, shoko rinotaura pamusoro pezvakanyingwa naJesu pano panyika, zvavakauya kuzotiitira. Shoko rinotaura pamusoro pokushandurwa kwatakaitwa rudzi, tichiitwa vanhu verudzi rwaMwari, vanhu veropa raMwari. Haleluya. Kwanzi shoko iroro ngarigare mamuri, ngarigare mamuri rakawanda, ngarigare rakawanda. Ndo rinofanira kunge rakangozadza pfungwa dzedu. Tinoziva kuti mumwe nomumwe paari ipapo ane chimwe chinhu chakazara mupfungwa make, kuda pane zvinhu zvisina kufambira zvakanaka. Saka ndo zvangozara mupfungwa mako. Ungofunga pamusoro pechinhu chawakapotsa, mukana wawakapotsa, uri kuzvidemba, uchifamba kudai, ndo zvingori musoro mako. Ungofunga izvozvo, kufunga kuti deno zvakazodai, deno zvazodai. Kazhinji vanhu zvinonyanya kubata pfungwa dzavo nokuzara mupfungwa dzavo zvinhu zviya zvisina kuvanakira zvavanenge vasangana nazvo. Izvozvo ndo zvinogara musoro, vachizvidya mwoyo, vachifunganya, vachishushikana, vachinetseka. Imbofungai kuti ukatochengeta pfungwa
dzisina kunakira saizvozvo kwenguva refu dzakazara musoro mako, unogona kutopedzisira waonda nokufunganya. Tinotoziva izvozvo, takasiona zvinhu zvisika izvozvo. Unoona munhu akatoondoroka ototi ko uri kupera muviri nei, chii chiri kunetsa? Haurwari, saka chii chiri kunetsa? Uri kunyanya kufunganya chaizvo, chii chiri kunetsa? Kureva kuti ndozvinoitwa nepfungwa. Pfungwa dzakashata dzinogona kutokukanganisa utano hwako, kutoshandura zvese zviri pauri. Asi apa tiri kunzi pfungwa dzinofanira kunge dzakazara matiri, ipfungwa dzeshoko ramuponesi. Gara uchingofunga kuti ini ndava chisikwa chitsva, ndava imwe mhuka, ndava chipuka chitsva. Gara uchingofunga kuti ini hazvichagoni kuti ndirware. Imbofunga kuti chingakuonza chii kana ukanga uri ngofunga kuti ini hazvichagoni kuti ndirware, hazvichagoni kuti ndikundikane. Kana nhamo dzichigona kukuonza, mashoko omufaro anofanira kutogona kukufutisa. Haleluya! Kureva kuti yange utano hwako tisati tatombotanga kudzinga mweya yetsvina kana kudii, kungogara pfungwa dzako dziri pashoko ramuponesi, utano hwako hunotoshanduka. Kumwe kurwara kunotoenda. Haleluya! Pano kumwe kurwara kwatisingafaniri kutomboona pamukristu. Mukristu haafaniri kurwara. Asi pane kumwezve kurwara, ngatimboti arwara. Pane kumwe kurwara kwatingafaniri kuona pamukristu, nokuti kumwe kurwara kwakaita saikoko kunobva pakuti mukristu yeye haasi kutombogara pfungwa dzake dziri pashoko raMwari, ari kungogara pfungwa dzake dziri panhamo. Haleluya! Ari kungogara pfungwa dzake dziri kumariro. Kwanzi shoko ramuponesi ngarigare mamuri, rigare morakawanda. Ndiwo rinofanira kugara uchingofunga. Gara uchingofunga kuti ini hapana chinondikurira, hapana chinondikonesa kuwana zvandinoda, hapana chinondikonesa kuita zvandinoda, hapana zvingaitika kwandiri, hapana njodzi ingandiwira, hapana ndakadzivirirwa, ndinokurira zvose. Haleluya! Ndizere nomufaro. Shoko ramuponesi ngarigare mauri, rigaremo rakawanda. Ndozvaunofanira kuita izvozvo. Saka mugore rino ndozvaunofanira kukoshesa, ndozvaunofanira kuita. Haleluya! Ndozvaunofanira kuita izvozvo. Shoko ramuponesi, shoko rinotaura nezvatakaitirwa naJesu, shoko rinotaura nezvatakaitirwa pamuchinjikwa, ndo rinofanira kugara riri mauri. Gara uchifunga uchiti nyangwe ndikadya zvinhu zvinouraya vamwe hazvindikuvadzi. Funga saizvozvo. Zvione uchidzinga mweya yetsvina. Funga namafungiro iwayo. Kwai ndozvatofanira kuita mugore rino rose. Haleluya! Chechipiri chatoda kuti ndingotaura, takatokutumirai mashoko acho, asi kuda wakaposana nawo unoda kudzokera kunowateerera. Takanga tine shumiro yechidyo yepasi rose namufudzi Chris musvondo rapera, vakatitaurira pamusoro pemwedzi wakukadzi. Ati mwedzi wakukadzi, mwedzi watiri kutora zvose zvatakavimbiswa, zvose zvatakapiwa tiri kutora. Nokuti kwanzi unogona kunge wakapiwa zvinhu, asi izvozvo hazvirevi kuti zvinhu izvi zvatova mumaoko ako. Unogona kupiwa imba, kupiwa munda kana kupiwa chii, asi poita mumwe munhu achakabata munda uya kana achakabata imba iya, achakabata chinhu chiya. Kureva kuti hongu wapiwa hako chako, asi pane hondo dzanofanira kumborwa kuti unochitora chinhu ichocho chive mumaoko ako. Saka kwanzi mwedzi unoyu ndo zvatiri kuita, tiri kutora zvese zvatakavimbiswa, zviya zvatakapiwa, tiri kutora zvese. Mwedzi wakanaka watiri kutora maropafadzo atakapiwa namuponesi.
mwedzi watakanaka watiri kutora zvese zviri zvedu. Haleluya. Saka hazvichisingori zvedu, hatichangotauri tichiti ndine utano hwakanaka asi ndichirwara. Ndakutaura ndine utano hwakanaka, utano hwacho huchitoonekwawo kuti uyu munhu mutano. Haleluya. Tiri kutora zvinhu zvatakapiwa, zvose zvatakavimbiswa. Ndo mwedzi wachona. Saka ndo shoko ratiri kufamba naro mumwedzi uno. Tichitora zvinhu zvese zvatakavimbiswa, tichitora zvinhu zvose zvatakapiwa, nokuti kana zvinhu zvatakavimbiswa ndo zvinhu zvatakapiwa. SevaKristu hatisi vanhu vari kutsvaka kuti Mwari vavaitire zvimwe zvinhu kana kuti Mwari vavape zvimwe zvinhu. Takatopiwa zvinhu izvi, tinotori nazvo, zvinotori zvedu. Changovapo ndechekuti tinofana kuchitora kuti zvichiva mumaoko edu, tichitanga kuzvidya kana zviri zvinoryiwa, tichitanga kuzvishandisa kana zviri zvinoshandiswa, nokuti zvakapiwa kwatiri. Saka ndo shoko ratakapiwa mumwedzi uno wakukadzi. Kuti tingotenda Mwari, tichirumbidza Mwari. Mushure maizvozvi tichava nenguva yekuimbira Mwari tichirumbidza Mwari, asi ndoda kuti tingotenda Mwari pamusoro peshoko irori. Haleluya. Bali gosa granda listrala bojida, bali krantia listrala bojida, lebrazida gande bronti kalistraka biasia grijande morti gilistraka mogaria, makosia la grasha balokria dalistrama gode, zilakria dalistrama gode, makansia dalistrama gode, malistrakia dalistrama gode, makosia branco telostria grash dalistraka bogaria, leprozida gande, bakosia leprozida gande, malistrakia makopia leprozida gande. Oh, haleluya, haleluya. Baba ndinokutendai ndokurumbidzai, ndopambiri nekudzo kwamuri, ndakutendai nokuda kwomuno mumwe wadanamata naye pazuva ranhasi. Ndotaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake nezita raJesu Kristu, maropafadzo eutano hwakanaka, maropafadzo eufumi husingaverengeki, maropafadzo emufaro muzita ramambo Jesu Kristu. Ndodzingira kure kubva pamiviri yavo zvirwere zvose, marwadzo nematenda, nezita raJesu Kristu nichirayira kuporeswa kwenyama yavo muzita ramambo Jesu. Ndinokutendai ndokurumbidzai, ndopambiri nekudzo kwamuri, ndokunamatai, muri Mwari vatsvene makanaka. Ndinokutendai muzita ramambo Jesu Kristu. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Ndoda kuti tiendere mberi tichirumbidza Mwari, tichinamata Mwari. Kana usina kuponeswa toda kuzonamata newe tichinamata, tigamuchire Jesu kuponeswa mushure mokunge tarumbidza Mwari. Amen.
Makomborerwa nemunamato wesvondo rino kana manga musati mazvarwa patsva namatai mumashure mangu muchidudza muchirevesa taurai muchiti Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu, ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu, ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba PaShona ROR@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58222 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisa nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205# mosarudza daily devotional. Subscribe. Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchiti pazita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.